Mambo Ari, Wompum Si Wo, Iye Wompum Pum Chinji Ko, Asi Ano Uya Jino, Kuto Rawa Ke Wo, Pum Si Wo, Pum Si Wo, Pum Si Wo, Pum Si Wo, Gune Wompum Si Wo, Ano U. Kwazwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira musign language. Kwazwa vateereri vemuranda wacho, tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda hurukuru yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo zvikonzero zvinoita here kuti Mwari abvumire vanhu kuenda kumwanga nemasvikiro. Mwari angabvumire munhu here kuti enda hako kumasvikiro, enda hako kumwanga nekuti une zvikonzero zvinobatika? Tichatungamirira mwana wabetera muhurukuru yedu. Toda kutenda vateereri, hatisati tabuda mubhuku raDhanieri rine zvidzidzo zvakatikoshera mazuva ano ekupedzisira. Taapana Dhanieri chapter 4, tichaverengerwa verse 1. Dhanieri chitsauko 4 verse 1. Mambo Nebhukadhinezari kuvanhu vose namarudzi ose namarimi ose vagere pasi pose muwanirwe rugare. Daniel chapter 4 ndo imwe ndima yemubhaibheri yakanyorwa namambo Nebhukadhinezari pachake. Mundofunga maakuzvinzwisei zvinoizvi kuti bhaibheri rishoko ramwari. Mwari aishandisa vanhu vakawanda kuti vazoisa ingi nekunyora zvaanoda. Saka mumwe wacho ndiNebhukadhinezari pana Daniel chapter 4. Ari kutanga achizviintroduce achiti, weduweka, ndini mambo mukuru, ndiri kuadresa bhuku iri kuvanhu vose, ndimi dzose nemarudzi ose. Chii chiri kuitika pabudu? Saka Nebhukadhinezari anga asiri munhu muduku. Kwenguva iyoyi Nebhukadhinezari ndiye aive super power. Right. Dai tiri kutaura nelanguage yanhasi kuti super power ndo kuti anga apwisa ndudzi dzose. Right. Kana pari pahondo. Okay. Ndiye anga akunda kwese pasi rese kana kuri kwekunzi kunowanikwa chikafu. Mm-hmm. Ndiye anga topa vanhu kunowanikwa zvombo. Ndiye anga ari mambo wemadzimambo epanyika. All right. Saka apa akutora mukana wekuadresa pasi rose. Mm-hmm. Nhasi hatina angaite equivalent ya Nebhukadhinezari, but dai tinaye. Mm-hmm. Mambo wekuti anenge achizikanwa pasi rese kuti ndiye mukuru wedu. Eh. Hapana anoti pwe. Ochiparidza. Ochiparidza manje. Saka iyi mharidzo iri kubva kuna mambo. Yeah. Saka patiri kuverenga ndimaini. Mm-hmm. Ndozvati kuvateerere kwedu kune madzisabhuku. Mm-hmm. Nanaishe kune maMP, makansela. Mm-hmm. Kana kumwe kwese mungarambo wenyu kuteerera. Mm. Iteerera indima iyi yakanyorwa nemumwe wenyu chaiye. Wekuti dai ari nhasi ndianga dai ari boss wenyu. Yeah. Saka ari kupa mharidzo yekuti imbodzikwa nemunhu wese. Right. Yes. Right. Mirai mudzwa kuti zvai zvakamira sei. Verengai verse 2 kusvika pa 4 ya Daniel chapter 4. Daniel chapter 4 verse ya 2 kuenda pa 4. Ndakati zvakanaka kuti ndikuzivisei zviratidzo nezveshamiso zvandakaitirwa naMwari wokumusoro-soro. Zviratidzo zvake zvakakura sei, zvishamiso zvake zvine simba guru sei. Ushe hwake ushe usingaperi, kubata kwake ushe kunosvikira kumarudzi namarudzi. Ini Nebhukadhinezari
ndakanga ndigere negari mumba mangu ndine mufaro muimba yangu yoshe. Nebukadneza paari kutsanangura ari kutotsanangura zvinhu zvinoshamisa mufungo wateereri kuti iye ari ishe aitonga pasi rose ari kutotanga achiparidza kuti wedweka mwari ushe hwake hunosvika kundudzi dzose. Ehe, ari kutobvuma kuti zveshuwa ndiri kutonga hangu but anenge ari kutotanga nekubvuma kuti kune vanotonga vamwari vakuru mukuru pamusoro pevatongi mukuru ende ari kutonzi utongi hwake haugumire kuti ini Nebukadneza ndine umambo hanzi hunosvika kuvanhu kwese. Ehe, saka abva apa background zvikanzi mufungeka nyaya iyi andinoda kuparidzira yakatanga nditori munhu aive nerugare mumba mangu. Anga agere tatata mupalasi. Agere mushe. Zvinhu zvaimufambira zvakanaka. Ehe, zvekuti zviri kuita kunge zvinonzi ameno pavakasangana namwari unhu upenyu hwake huchifamba zvakanaka. Saka kureva kuti mwari anogona kusvikira munhu zvisinei kuti ugere zvakanaka. Ehe, anogona kusvikira munhu pasina kana dambudziko. Ndokumbira kuti mufundisi mutsananguro kuti rugare rune here problem yarungaite kuti munhu agone kunamata mwari. Rugare dambudziko rinogona kuuya nderekuti rugare runovaraidza. Okay, ndo dambudziko runoita sekupuruzira munhu ende runogona kukupuruzira uri padivi paukama namwari. Alright, ndo zvarwakaipira nekuti runoita kuti ufunge kuti hapana pandinoda kubatsirwa. Zvese zviri right. Hapana rimwe simba randinoda kunze kwerandiinaro. Okay. Ehe. Saka zvobva zvakanga zvakaipira rugare. Verengai kuna Luke 12 verse 16 kusvika pa 21. Luke 12 verse 16 is kuenda pa 21. Akavataurira mufananidzo akati nyika yomwe mufumi yakanga yabereka kwazvo. Akafunga mumwoyo make akati ndichaita seiko nokuti handina pandingaunganidzira zvibereko zvangu. Akati ndichaita kudai, ndichaputsa matura angu ndikavaka makuru, ndichaunganidzirapo zviyo zvangu zvose zvangu nezvose zvakanaka, ndigoti kumweya wangu mweya une zvakawanda zvakanaka zvakavigirwa makore mazhinji, zorora udye unume ufare. Asi mwari akati kwaari, iwe benzi, nousiku uhu vachakutorera mweya wako, izvo zvawagadzira zvichagova zvanhu. Ipedzisei pa 21. Ndizvo zvakaita munhu unozviunganidzira fuma asingafumi kuna mwari. Right. Saka Nebukadneza ari kuti inini ndaive ndiine rugare upfumi huripo, mwari ndobva andishanyira. Saka muri kuona here zviri kuita kunge zvinonzi kupfuma zveshuwa kunenge kunokonzera madambudziko but iko kusina kuipa. Pfuma ina kuipa kavo kupfuma ako achisi chitema but hakufane kukupuruzira because uyu murume wamaverenga uyu hanzi prize rake iye agara aive nepfuma but gore iri prize rake rakaita bumper harvest. Yes, hanzi instead yekuti afunge kuti zvinhu izvi ndimwari. Right. Iye akatoplana zvikanzi zvandinoda kuita panapa kabveta ndiwedzere matura. Right. Hanzi kana ndaunganidza hanzi ndonyatsozva kuti iyi ndopenjeni yeupenyu hwese zvemakore mazhinji. Right. Saka haana kungaziva kuti ndimwari anogona kutendera kuti umboita pfuma uishandise nenzira yakanaka. Saka ndozvaiitika kuna Nebukadneza paari kuti ndaive nerugare paya. Ndofunga anga asiri kuziva kuti rugaro urwu ndakundiswa namwari. Because vanodzidza Bhaibheri vanototi vateereri Nebukadneza panguva iyi kwanga kusina ndudzi yaangati wedwendorwa nani. Anga apedza dzese. Right. Saka ndosaka ari kutaura kuti ndaive nerugare. Ndofunga aifunga kuti isimba rangu, it's my prowess, kugona kukunda kwandaita uku kwo. Right. Ndini ndakunda zvese. Saka panapa tiri kuona kuti mupfumi uyu ari kupuruzirwa. Bhaibheri rabva rati ndozvakaita munhu ane pfuma asi asina kupfuma kuna mwari. Saka iyambiro ipi yatingape vanhu vavapfumi vari panyika nasi? Iyambiro inouya kwatiri hamba vadiwaka, hazvina kuipa kuunganidza pfuma as long as uchizviita nenzira dzisingatyori mirayiro yamwari, uchigadzira nhaka yevana vako nekugadzira zvekudya makore mazhinji, hazvina kuipa. Asi mukufuma kwako nekurarama, iva nenguva namwari, ucherechedze ukama hwako namwari,
urukuita here sezvinodiwa naMwari. Urikuzvininipisa here kuna Mwari. Nekuti Mwari ndiye ane simba muruoko rwake. Rwokukutendera iwewe kuti udye zvawakaunganidza. Nekubvumira vana kuti vazvidye mazuva mazhinji. Right. Verengai Jeremiah 9 verse 23 kusvika pa 24. Jeremiah 9 verse 23. Irikungotsinira zvataurwa namufundisi. Ehe. Jeremiah 9 verse 23 na 24. Zvanzi naJehovha, munhu akachenjera ngarege kuzvirumbidza pamusoro peuchenjeri hwake. Nomunhu wesimba ngarege kuzvirumbidza pamusoro pesimba rake. Nemunhu akapfuma ngarege kuzvirumbidza pamusoro pepfuma yake. Asi unozvirumbidza ngazvirumbidze pamusoro pechinhu ichi, kuti unondinzwisisa nekundiziva iye, kuti ndini Jehovha unoita unyoro nokururamisira nokururama panyika, nokuti ndinofarira zvinhu izvi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mwari ari kuramba achidzokorora pfungwa yatiri kutaura kuti vehama tisapuruzirwe nesuccess. Right. Tisapuruzirwe nepower. Tisapuruzirwe nemariches. Hanzi kana paine chinhu chakakosha pamberi pamwari, munhu itozvirumbidza kuti unotya Mwari. Unoziva Mwari. Unoziva Mwari. But zviri kuita opposite mazwano. Yeah. Vafanhu vari kuzvirumbidza. Unorevei kana uchiti vari kuzvirumbidza? Unotoona kuti aiwa zvese zvavari kuita ka anenge achiti ndini ndini zviri kubva mandiri. Unotoona kuti nemanyemwe nemanyemwe anenge aripo ipapa, zvokuti ndikutya kuti panyaya tiri kuverenga ikai dai vagona kuwana chidzidzo vanhu, munhu zvirumbidze kuti unoziva Mwari. Ngatizivei Mwari, tizive zvaakarayira, tizive mitemo yake nesimba rake, torarama zvaanodi zvaanoda. Nekuti pfuma chaiye munozovera kuti zvinongosara panyika. Zvinosara utaura zveshuwa mufundisi. Pfuma chaiye chaiye unoziva kuti unozoona kuti munhu ane mota yake unoona yaakudhraivhwa nemuzukuru yakasenga kofini rake nekubesu kwayo. Muzukuru mumwe aisatombobvunzwa kuibata. Akasunga musoro ake uri kutema nekuchema seguru, asi ari kutotakura. Ende pakutaura kwecho anozoti tiri kuenda kunovarasa kana kuti tiri kunovaradzika. Zvatosara kupera chai kupera. Ndipoona kuti zvinhu zvese zviya zvazvachishaisa munhu hope asingarare, achishaya nguva yekuenda kuchechi chaiyo, achinounganidza izvozvo, zvinogohwa panhamu pake. Because vamwe vekunze kwedzimwe nyika dziri kure nesu, unoziva kuti kuna vafana vanozvirumbidza zvinoshamisa, kuno kuzvishoma. Havadi zvekuziva Mwari izvi, anoda kuradza pfuma. Angona kutonobviswa zina iri mufundisi, oiswa regold, oisa mazicheni hobho muhuro kudai ekuitira kuti vanoziva ka vanongoti muri kuona here cheni yakapfeka ndeye 2 million. Muri kuona bhutsu yakapfeka tenisi iyo, tenisi inodhura iyo ndeye 3000. Ndokurungoperera pfungwa dzevanhu vachiona inenge success nemariches. Zvekuti ndakatoona katsika kacho kari kuita kachuya kudaizvo. Yeti pandimaya tiri kudzidzai, Mwari anoda kuti tizvirumbidze nekuziva Mwari. Chii chinoitika pandimai pastor? Verengai Daniel chapter 4 verse ya 4 ibva imasvika paverse ya 7. Verse 5 kusvika pa 7. Daniel chapter 4 verse 5 kuenda pa 7. Yes. Ndikavona kurota kwakandityisa pfungwa dzangu panhoo dzangu, nezvandakaratidzwa mumusoro mangu zvikanditambudza. Naizvozvo ndakatema chirevo kuti vachenjeri vose veBhabhironi vavuyiswe pamberi pangu kuti vandizivise kududzirwa kwokurota. Ipapo vakachenjera nen'anga navakadheya navafemberi vakauya, ndikavaudza kurota kwangu, asi havana kundizivisa kududzirwa kwazvo. Maona kanhu kakamudisturba. Aine rugare akadekara, akangovhiringwa nehope chete. Hatisi kuti ndo dzega dzinovhiringa, but iye ndozvinhu zva sei Mwari aita kunge anoda kuuya kuhope sitereki kuna Nebukadnezar. Nekuti vana Nebukadnezar mukugara kwavo nemukurarama, yes, vanhu vaikoshesa hope. Right. Ende hope vaisatora kuti kungorota. Okay. Vaiti icommunication iri kubva kuvaMwari. Right. Ehe. Saka hanzi hope idzodzo dzakamuvhiringa zvekuti akadedza vakachenjera vese. Ndopandinoda kuti tikambonzwa kambo, tisikonzwa nyaya iyi kuti yakafamba sei, but adzokorora futi. Mirai mirai timbonzwa kambo. Vateerera mbai muripo, tuye toenderera mberi. Yeah.
Kwenzi kuri kufufuta, mananda atokwira. Nedengare serato shipa, hatina peku wanda. Mutire gaere tife, musarare tofa. Mwayese ya zara nengo. Mashavika na vanuka na chini, vura inga nyuzingarawa, muna chenzi wenyanza nebasi. Jeseji chandite erera, nyarara, nyarara. Jeseji chandite erera. Zero chinobatika. Mwarano sunungwe elewani. Kutende ya nyumunu mfunza kunganga. Kana kumashikio. Taasia Nebukadneza achirota ope. Ndoku vadeza nganga ne mashikiro. Neva wuki kutivasko muza kududziruwa kwa opezi. But waka kundikana. Mm-hmm. Uyu hauso hau stabo nereo rukitua na mambo panako. Because kundimaza taka zizaga. Mm-hmm. Aito jizi wakuti nganga adzindi batsiri dzaka kundikana saka this time mwara ari kuita ngona kuti mwara aita kuti hope dzisakanganikwe right because pekutanga paya yakabuda Daniel chapter 2 yes nganga dzakati batomesera kavunziro kamaita akaitwe kunganga alright kuti munoti ndarote zvinoreve tiudzei zvamarota tigodudzira yes pana apa vaudzwa zvarotwa zvacho but still vatadza. Okay. Saka chiri kubuda pachena kuroza kuti chii? Ndinoshe kuti pa zvinhu zvinenge zvichibva kuna Mwari. Right. Nanga adzibati network. Adzibati network. Eh. But kosei ari kuramba achingobvunza vanhu ivavo. Tsanangurirai kuvatere. Chinoita kuramba achibvunza. Unoziva kuti kana wakakura uri mutsika. Right. Ndosaka vakuru vachiti chakabaya chikachikokera. Itsika dzaakakura ari madziri. Saka zvekuti kuvatere ndoda kuti mutare nevatere mufundisi kuti because zvimwe zvidzidzo zvitaita taitazvo but unogona kuona munhu achiramba akachikokera mutsika dzo. Iroro idambudziko zveshuwa riri kusanganikwa naro chero muvatere wekuti umwe munhu zvimwe zvinhu zvinodzokororwa zvadzokororwazve mwari achiita kuti muno umu mustudio misoro yenyaya ichinje but ichingodzoka papfungwa imwe chete pane munhu ari paakabatirira bedzi paakakura ari because Nebukadnezar nenganga but hanzi dzakakundikana.
ndobva zvaramba. Vasharamba. Saka pfungwa yandoda kuti ichibuda kuatereri mfundisi. Ndeye kuti chii chiri kunyanya kuita kuti vanhu vedu kunyangwe vadzidza zvinoreva Bhaibheri. Voramba vachida kuvimba nemasvikiro nenganga. Maybe mboisa ipachina kuti vanhu vazoti Mwari haditsika idzo ringai Deuteronomy 18. Deuteronomy 18 verse 10 kusvika pa 11. Verse 10 na 11. Yes. Pakati pako hapa faniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto. Kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroi, kana nganga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Bhaibheri rikunyatsoisa pachena kapa mfundisi. Ndichazokubvunza kuti mundibatsire vanhu vataurwa because kubvunza vakafa nemasvikiro panoda kujekeswa. Vateereri vedu vamwe ndeve generation yechimanje manje. But penganga ndofunga zvakajeka nemuroi. Nepari kunzi muvuki apa. Ndoda kuti munditsanangurire chii chiri kurambidzwa pa kana zvinzi kubvunza nesvikiro nekubvunza vakafa chii. Kana zvinzi kubvunza vakafa ka. Mukurarama kwedu kune vanhu vane kune vanhu vanotenda kuti kana munhu afa haafe zvekuti fi zvekubva arova zvinotaurwa neBhaibheri nzana chaachaziva mupfungwa dzavo vanoti munhu anoramba achiziva ende anogona kudzoka mweya wake wosvikobuda pamupenyu patakazvidzidzisa kai takazvidzidzisa asi vanhu vanoramba vachingofunga kuti zvichiri kuitika. Alright. Vanhu vachiti ndezvekustudio ndezvekuchechi. Alright. Saka vanhu kana vaenda pamunhu asvikirwa. Vanenge vachiti hama yedu yakafa yauya ndo yatiri kutaura nayo. Vanenge vasiri kuziva kuti vari kutaura nemweya yakaipa. Alright. Saka pavanoenda vanenge mupfungwa mavo vanenge vaiti kuti ndisekuru kana kuti ndimbuya vatiri kutotaura navo. Alright. Saka pari pasvika mweya uyauya pamunhu uyo ndorinonzi sviki. Ndora asvikira. Saka mwari kana achiti musanobvunza masvikiro, akati regai kuenda kune vanosvikirwa. Vanosvika pavari vacho haisi mweya yevanhu vakafa asi mweya yakaipa. Mama ngirozi dzaSatani. Ngirozi dzaSatani. Ko muvuki chii? Muvuki munha kuvuka ivara richikaraga rinoreva kufembera. Kuti tasangana panapa hatizivane, handizive kumusha kwenyu, haitototanga kutaurai kuti munobva kuhwedza. Kana tikabva pawedza munopfuura ne Mount St Mary's mozodaiwo tara yapera azvidiwe namwari rezvo izvozvo ndokunonzi kuvuka handizvo saka zvazvinoita ndezvekuti Satani anouya manje nemuvavuki muyambuya chaari kuita kuvedza kuraura saka anenge achiita kuti munhu kuti munhu anoshamisa ndudza pane simba guru ramwari saka pandoda kuti tiende manje mandibatsira vateere ndofunga muri kufollowa ndepekuti zvizvi ngangodaro zvinoita kutirambe tichienda kutimhu ramataurai iro richivengwa namwari chekutanga chimwe chandakaona pastor kutya verengai zvakazarwa 21 verse 8 right zvakazarwa 21 verse 8 zvakazarwa mamuda kuti harasi mboverengai zvakazarwa 21 verse ndeya 8 inoti kudii asi kana vari vanotya navasingatendi navanyangadzi navaurai nemhombwe navarwe nevanonamata zvifananidzo navose vanoreva nhema mugwe wawo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi ndirwa kufurwa ichipiri panapa imwe reason inoita kuti tirambe tichienda vanhu vamwari kutya but Bhaibheri rabva ratobva rapedza nyaya rikati vanotya nemhombwe nevaroi itimu 1 pari fair apa pasta kuti ari kutya aneswa timu 1 nevaroi nekuti iye ari kutotya varoi kutya ndokunokukonzeresa because kana watya muroika uchanotsvaga zvekuti udzivirirwe kuvaroi ende kazhinji kacho hapana anouya kuna mufundisi achiti ndiri kutya kureiwa saka ndina matiriyo ndisaroiwa vanonotsvaga n'anga vanonotsvaga masvikiro n'anga dzoya dzichirovera huko mumisha kupinga misha nekupuhwa mazango saka vana vamwari chekutanga atiregei kuva vanhu vanotya kana tiri vana vamwari unozoti mwe tunyaya twacho tunotyiwa unozomuna achiti pastor ndirungotya kuti pamwe ndinogona kutadza kubata mwana iyo nguva yacho isati yasvika but pandinoda kuti muone apa kune munhu anogona kutya kuroyerwa vana paanenge achitya kuroyerwa vanaka anogona kuvasungirira zvinhu zvaanonopiwa nemasvikiro nevauki but matimamboonei kuvana kuti akasungirirwa uyawo akasangana naasina kusungirirwa mumwoyo anotochema kana kurwariswa chii chinenge chichiitwa pabatsirei vateereri vedu zvine zvichinzi simba reuyo akasungirirwa rakunda reuyo asina kusungirirwa
Saka kuraa kuti kamwana aka ndokaroya kamwe kamwana. Saka mukutya kwako kuroiwa wakonzeresa mwana kuroya. Saka mwana anenge atomuroya. Saka Bible recorrect ka pastor kufananidza anotya romfananidza nemuroya. Because zvamunozongoita zvacho nekwamunoenda kunotora masimba. Unopesera watomuroiwo. Exactly. Kamwana kako kachitorwarisa vavo. Kachitorwarisa vavo. Alright. Plus sosi kwamuri kunowana masimba meseka kuwani. Kuwani. Alright. Pajeka ipapo chimwe chinoita kuti vanhu vaende past ichi chihombe ichi ndokumbira kuti vatereri nyatso tererai panogona kuita dambudziko munoza muupenyu kune zvinhu zvakakosha zvinoti chikafu mvura yekunwa right mweya wekufema okay saka mweya wekufema unoita ungonongoramba uriko past haupere but mvura ikasanaya past right vatereri ivo vakatiterera ameno zviri matiri zvatinofunga kuti pauda masvikiro Right. Unaona pachitwa mitambo yemikwerera. Ende vanotungamira mikwerera vasi mapasta. Aiyo. Mvura ikazato dai musafunga kuti vanhu varikutiterera vanotidedza kuti mbobva ikusitira. Vanozongotema chichichiita iwo. But vanenda kumasvikiro nen'anga. Kunorambidzwa naMwari kwacho iko. Saka ndikubvunza kuti sekuti mvura haina kunaya. Mwari anozvigamuchira here kuti apa at least endaini kumasvikiro. Anonaisa mvura ndiani pasta. Anonaisa mvura ndimwari. Do because them sick why they are not to see that they are not makore mvu. Saka tukwira na veringa in Matthew 5:45. Matthew 5:45. Ehe. Kuti muwe vanakomana vababa venyu vari kudenga. Nokuti vanobudisira vakaipa na vakanaka zuva ravo. Nemvura vanoinisira vakarurama na vasakarurama. Arikunaisa ndimwari. Arikunaisa mvura ndimwari pana. But tineita wani mitambo yemikwerera. Unoziva kuti pakuita mitambo yemukwerera zvinhu zvinenge zvakadyarwa mupfungwa dzedu na Satan. Alright. Kuti hazvingoitike zvega. Buko Satan anoshandisa zvakasikwa naMwari nezviri kuitwa naMwari. Ndopaanouya ovanda mukati mazvo. Oita sekunge ndiye akonzeresa zvimwe zvinhu. Buko pfungwa yandiri kudariroka. Kunotorina vamwe vanhu vakanzwa dzidziso yedu. But nengari yekuti mvura ikaita kunge shoma gore iroro. Vanotungamira nharaunda vanogona kuraira munhu wese kuti paitwe mikwerera. Saka zvobva zvaita kunge zvinonzi ukaonoya nyaya mukwerera please apa ngatibatanise musha. And anenge achitungamira nyaya anotenga achiona kunge ari kuita zvinhu kwazvo. Yet tiri kutsanangura vaterere kuti n'anga nemasvikiro havana link naMwari. Hapana connection. Kuto involve vanhu ivavo kusotesa Mwari kuri pachena. That's right. Saka vanhu vanopisira vapererwa kuti vodi panoitwa sei pasta. Unoziva chimwe chinoitika. Chiri chikonzero chikuru chemusha wese. Chimwe chinoitika kudaro ndochoitika. Mwari anoda kutererwa. Hazvina basa kuti paita drought. Hazvina basa kuti pakuidzwa moto. Mwari anokuda kutererwa. Right. Zvaakarayira ngazviitwe. Okay. But unoziva zvimwe zvinoitika ndezvekuti. Muhurukuro nemunhorondo dzatinomboita unzwa nzi kare vaiti mukoerera ukaitwa mvura yobva yanaya. Ndanchida kutozoya ipapo kuti izvo Mwari achivenga vasina network pane pekuti pavanotoita mukwerera inobva yatonaya musi wacho iwoyo. Asi hanzva ndambona hangu kunyika yedu achiita mukwerera kana kuti muna July vanotaya mirongo yekunaya kwemvura. But unoziva kuti chii chaiitika ipapo? Chii chinoichiitika. Ukatarisa vafana kana vataka kudzidza geography kana form 1 vafana vanotokutaurira mhando dzemakore. Makore makumulo nimbos. Kumulo nimbasi nimbostrata chichi emvurai. Saka vafana vanenge vatonzwara gore iro ndo makore emvurai. Alright. Ende zveshuwa mvura yobva yatonaya. Saka kana tuvana turi mvom 1 tuchigona kustuda makore kugeography kuti iro rinopa mvura iro rinonaisa mvura Satan ne uchenjeri hwake ne experience haatadze kuona movement yemakore ende Satan anotinzwa kangwara upfura Daniel saka anogona kutoziva kuti gore iri ndere mvura saka timing dzacho isusu mazuva takakura isusuka kuma 70s kuma 80s vana mbuya waitonyadzoziva kuti musi wa 10 October mvura inonaya kusati kwane climate change yako iyi saka vaigara vatomwaya zviyo saka vakuru vaitoziya madata akunonaiwa mvura saka nemazuva ekuita mukoerera. Alright. Saka Satan anozvita sekunge ndiye anaisa mvura kuti takabva kurushanga kwakutonaya chichitomhaya izvo kwenyu kuna huri kuonzwe marara kuti rushanga kuri rushanga. A
As righty, what is the guy? One book went to Quantino Faga. None as a group and as a mate. Jupy money cautious as to get another group brain and I could say, Kurishan, because why did Kurishan again? Look at Kuchumbo, no one could to Harry to Rico Nezagada. All right, man, debats rape, papa. Saka, in short, debats rape and query. Mutambo no fadzamare. Pindurai vatereri vedu anzuko. Because tinotori ni watunga mirewe madunu. Pamwe vanengwa idauto kurudzira na raunda kuita mtambo. Tichishandisa baibe. Mukoerera. Nekuda kukutu une itu kwa muzitare wa kafa. Kuchipiru kwa kafa. Wachenzi. Tishitire kuna msika wana. Hatipo mvura. Haji. Iye mwarashiti musayende kwa wari. Haufadze mwari. Haufadze mwari. Unoto musotezi. Because mitambo yacho inoto itu kwa poka. Shunga shwache azidwe na mwari. Wani pano dadoro. Mwari mbaibe rinyae doro hana. Kunyangwa mwajiti ngosarara za jimo mbaibe. Pane ituwa amenu nezume zaka ituwa zine ituwa ipapa. Saka kwa seizi jitaita onge kari. Zaira ambas chibata. Ndoto tumuwele nge mabasa 14. Alright. Verse 16 na 17. Mabasa 14 verse ya 16 na 17. Yes. Iye panguwa zaka pfura. Akatendera vahete ni vose kufamba nenzira zao. Asa ana kurega kusipupurira. Achita zvakanaka achikupai mvura yokudenga. Nenguva dzezviyo zvizhinji achizadza mwoyo yenyu nezvokudya nomufaro. But Bhaibheri apa riri kuita kunge rinonzi Mwari ndiye aitobatsira ka. Riri kuti Bhaibheri because riri kuti kare vanhu vechihedheni kuri vati vasati vanzwa vhangeri. Mwari riri kuita kunge rinonzi Mwari aitolerate. Right. Aivabvumira nekusaziva kwavo. Wezi ivo mupfungwa dzavo vaiti kana tikaenda nekumidzimu inotisvitsira kuna Mwari. But it has odzidza kuti hapana linga. Hapana linga. Andiwazo. Saka Mwari aiti vari kundinamata nenzira isina ruzivo. But chavaruda imvura. Chavaruda imvura. Ovapa mvura yavari kukumbira. Kwete nekuti vakumbira zviri correct. But aona need. Aona need iripo. Saka anzi akavatendera. But pari kunzi ko iye zvino. Iye zvino nekuti tave informed. Bhaibheri taanaro. Rinoti aiwa kuna Mwari hakuindiwi through madzisekuru akafa. Tinonamata kuburikidza na Jesu Kristo mwanakomana waMwari. Okay. Kana iwe woramba manje uchishandisa nzira isiriyo iwe wako ziva. Ipapo manje pane dambudziko. Saka chibve maverenga mabasa 17 verse 30 na 31. Mabasa 17 verse ya 30. Naizvozvo Mwari wakarega ake kurangarira nguva dzokusaziva. Asi zvino unorayira vanhu vose kose kose kuti vatendeuke. Nokuti wakatara zuva rachatonga nyika naro nokururama nomurume wakagadza akasimbisa shoko iroro kuna vose pakumumutsa kwavakafa. Saka apa parutsanangurwa wanzi iye zvino ngachiregei kuramba chiti munozero tsekuru vedu vanonzi vakambodai mvura ikabva yanaya. Mwari ari kunzi aitolerate aona need nekuti vanga vasina ruzivo. But times of ignorance are past vatereri vedu. Pane imwe area ndakaenda ndakaratidzwa rimwe dziva. Zvikanzi mfundisi dziva ira haripwe mvura because pane shato inogarapo. Unozapfuka dzine vatereri vedu zvo. Havadi kugutsikana kuti mvura ka zvinhu zvakadaro ka ndimwari anopa. Shato iri kutovingawo mvura. Saka yanzi pane shato apa. Saka muchiona hapadi apapwe. Apapwe. Ani mazona mai zvinhu zviri muvanhu zvinoita kuti varambe vakasungirwa kumasvikiro nezvaka. Chimwe chekupedzisira muchidzidzo chino kwete kuti ndizvozvo chete. Chinoita kuti vanhu vade kuramba vachienda kumasvikiro mfundisi urwere. Verengai madzimambo echipiri. Chapter 1 verse 2 na 4. Kusvika pa 4. Second Kings chapter 1 verse ya 2 kuenda pa 4. Zvino Ahazia wakanga awira pasina pa hwindo yekamuri yake yekumusoro. Yaiva paSamaria. Akarwara. Akatuma nhume akati kwavari endai mundobvunza Bhaari Zebhubhi mwari weEkroni kana ndichapora pakurwara uku. Yes. Asi mutumwa waJehovha akati kuna Eria muTishibhi simuka undosangana nenhume dzamambo weAsiria uti kwavari na dzamambo weSamaria uti kwavari asi hapana mwari here pakati paIsraeri zvomundobvunza Bhaari Zebhubhi mwari weEkroni. Naizvozvo zvanzi naJehovha haungaburuki zvepamubhedha wakakwira. Asi zviro kwazvo uchafa. Saka paurwere vatereri ndochimwe chinhu chinoita kunge chinomanikidza kuti munhu ukaruke wambosiya zvekunamata uende kung'anga nemasvikiro nevauki. Bhaibheri rikuramba richiti haisi nzira yakanaka yekudaro. Saka muchana Nebukadnezar paaivimba nevanhu avo varivo vaaitemba navo
zvinogona kutodaro zvichiwani kwa kumunhu wese kwete madzishe chete iko zvino but kubvira kumadzisha anhasi kurevana Nebukadnezar anhasi nemi vamwe vese vari kuteerera Mwari hadi tsika yekuenda kunganga muri kuzviisa kurutivi runovengwa naMwari ungangodaro uri kurwara zvonzi zvinoda chivana chivana hazvireve kuenda kumasvikiro nevauki munogona kudaro nharaunda yenyu kusiri kunaya nyaya yemikwerera inosotesa Mwari unogona kudaro uri munhu anotya kuti pamwe handifenda kabata mwana mwana wangu anoroiwa pano ari kuita kuti tisawane mabasa musaende kunganga nemasvikiro Mwari haadi tsika idzodzo ehe saka Nebukadnezar ndorangarira dambudziko rake airamba achidaro but Mwari akamuprovira pachena kuti nganga dzibatsire katimbonzwa kambo aterere tuye tuenderera mberi nechidzidzo chedu. Chenderera mberi nehurukuro yedu kuti kana paita zvikonzero zvinooneka zvasvika pavanhu Mwari anosunungurai vanhu chiendere nekunanga nemasvikiro. Toda kutenda mufundisi nekuti pfungwa iri kutishamisa pandeye kuti Nebukadnezar amboona simba raMwari ari kuita kunge anga airamba achingovimba nemasvikiro. Saka ndozva tiri kuedza kuti kuvateereri kune vari kutonzwa vhangeri but vasiri kuda kubva panyaya yevavuki nemasvikiro avatirimuke. Saka tiri kujekeserana kuti ungangodaro here muteereri uine chikonzero chiri kuita kuti urambe uchienda kunganga nevavuki nemasvikiro. But panyaya yekunaya kwemvura mufundisi hapano here zvimwe zviri kurutivi kwedu besides kuti Mwari ndiye anopa mvura zvinogona kudaro kuti mvura imbomira kunaya because pane pamupo unonyatsoona kuti vanhu varima zvakanaka gore riri kukura zvakanaka pamaa kufunga kuti chichiita muchekechera chibereke mvura inobva yangoti wa zvizvi zvinokonzera kudaro
Asi chatabata ndechekuti hazisi midzimu yatsamwa nekuti hakuna zvakada. Zvimwe zvacho zvandaiona pandaigadzira chidzidzo ichi ndoda kuti mundibatsire kuti ndoda kuti vateereri vedu vabate pfungwa iyi. Yakakosha. Verengai kuna Malachi. Ndobhuku rekupedzisira ku Old Testament chapter 3. Verengai 9 kusvika pa 11. Malachi chapter 3 verse ya 9. Ehe, mosvika pa 11. Makatukwa nokutuka. Nokuti munondibira iro rudzuru rwose. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira. Kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Mundidze naizvozvi zvino ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndisingakuzarurirei mahwindo okudenga. Ndikakudururirai mukomborero wamuchashaiwa pokuisa. Ndichatuka vohudyi nokuda kwenyu. Urege kuparadza zvibereko zveminda yenyu nemizambiringa yenyu. Aingazuki zvibereko zvayo mumunda nguva isati yasvika ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Panapa Mwari ari kuita kunge zvinonzi ane simba rekuti miti yambobereka yatoita maruva zvirimwa muminda zvirikutoradza zviri so promising. Mwari ari kuita kunge uri kunzi udyiwo kure hazvinono disturb kuti pasazobude anything. Unogona kuva chirwere kuzvipfuyo kana chirwere kuzvirimwa. Kana udyi chehwe kungonzi gadhe rakapedzwa nenguruve dzemusango hameno zvakadaro. But Bhaibheri rikuita kunge zvinonzi Mwari ndiye anogona kutendera even iro zuva racho ropisa kuti pashaye chinobuda. And Bhaibheri rikuita kunge reason imwe yacho iri yekuti vanhu havadi kudzora zvegumi kuna Mwari nezvipo. What's your comment ipapo? Ndibatsire comment. Mabudiro airi kuita mebhirigirai zvijeke pakudaiwo. Pakurarama kwedu panyika panapa. Pane hondo iri pakati pamwari na Satan. Satan anofara kana vanhu vachipinda mumadambudziko. Zvisinei nenecha yedambudziko. Right. Kuti madambudziko mazhinji mamwe acho anotobikwa na Satan opakurira vanhu. Okay. Saka Mwari mukurarama kwake akatarisana na vanhu. Anotirwira achitidzivirira kumiseve ya Satan. But ndimeta verengai. Irikuti yo kana vanhu vasingarangariri kudzosa zvegumi kuna Mwari. Kuna Mwari. Mwari anozongoregera miseve yawakaipa ihe ichisvika netsaona dzichiwira pano kushanda nekushingaira kuti tiunganidze zvatinounganidza. But chaitika ndechekuti zveshuwa hudyi wasumuka. Zveshuwa tsaona dzauya. Mwari anochizongotarisa. Nekuti ima hamuna wahanya na yekuziva kuti pezvembenge zvichiita ndimwari. Kana wo ana zvinguva yaunogona kunzwonzi kana kuti mombe dzearea yese dzafa. Handisi kubva ndati ndochikonzerei. But kana zvirimwa zvese kunongodzi kwaita kana hwiza kana makonya anoparadza. Saka pandaiverenga Bhaibheri ndaedza kumbofunga because pane dzimwe area dzandotoziva. Ndaedza kumbofunga kuti asi vanhu vearea yaya zviri kumbofamba sei. Kutaura chokwadi vanhu havasi kudzosa zvegumi pasta. Asi kangatiti vatati kastori kuti pese paita tsa. Aiwa handisi kudaro ba. Handisi kudaro. Unozero kuti vanhu they are quick kunotsvaga mushonga wekuti mombe dzisafe, kusaite rukonye, kusaite mhashu. But area yavaitarisi. Mubandu wakati kutaura kuti vanokurumidza kumhanya kune vanoona zvemishonga. Nekunotsvaga zvinokonzeresa nezvinodzivirira. Nezvinodzivirira, but area yekutotaura naMwari kunzi wedweka ndinotuma hudyi kana muri vanhu vasingati. Saka ndozvimwe zvinozopesa takuita tiende kumasvikiro. Yetimwe solution yacho iri pachema. Kuvimbika kuna Mwari. Kuvimbika kudzorera zvegumi zvake. Unogona kushamisika kuti munhu for the past 30 years yaagara nharaunda iyi. Mumba zvekuti dai dzaisafa kana kuti dzimwe hautambidzwa kudya mombe dzako. Unogona kuona kuti by now angadai ane mombe dzako ma 300. But nekuwanda ikoko hapana kana 1 yakambotenda Mwari. Yakadzorera chegumi. Yakadzorera chegumi. Iyo chegumi chichiti 1 pa 10 dzega dzega. Anenge asina kana chaakaita. But panongoita dambudziko iri kwete kuti rakodzwa nezvo anokurumidza kumhanya kumishonga. Right, no ndiri kukunzwa munhu. Mandinzwa zvakanaka. Vateereri batai zvakanaka. Chegumi hachibviswe ndaMwari anoda mombe kana Mwari.
Thank you so much. Chagome chino biswa. Sekuti muri kuti ndinonzwisisa kuti Mwari ndimi munondigonesa kuunganidza zvandaunganidza. Right. Saka imimi zvamakatorayira kare kuti pateni zvega zvega zvapfuura nemumaoko angu. One chacho ndechenyu. Chinofanira kudzoserwa kunoita basa renyu. Right. Saka ukanga wabvisa ichocho uri kuacknowledge kuti Mwari ndimi mubetseri nemutungamiri. Toda kutini. Instead ya kutuwa nwadai, ndijiripa nyaye mashikiri. Alright. Muone uti say tisinga vepo. Verengai munzwe, kuna Deuteronomy 26. Alright. Verengai kuva verse 13 kushika pa 15. Deuteronomy 26 verse 13 kuenda pa 15. Mm. Ipa apo iwe unofanira kutaura pamberi pa Jehovah Mwari wako uchiti. Ndabvisa mumba mangu, zvinhu zvakatsaurwa. Ndikazvipa murevi. Nomutorwa nenherera neshirikadzi. Zvose sezvamakandirayira. Handina kudarika mumwe womirayiro yenyu kana kuikanganwa. Handina kuzvidya pakuchema kwangu kana kuviga zvimwe zvazvo. Ndisina kunaka kana kupa vakafa zvimwe zvazvo. Ndakateerera inzwi raJehovha Mwari wangu ndikaita zvose zvamakandirayira. Dotarirai muri pavugaro hwenyu hutsvene pakudenga. Muropafadze vanhu venyu Israeri nenyika yamakatipa sezvamakapikira madzibaba edu nyika inoerera mukakano. Mamunzwa munhu. Ari kuti Mwari ndaedza kuita zvamakatirayira. Zvamakatirayira, that's right. Zvipo zvangu ndaya nazvo. Zvegumi zvangu ndaya nazvo. Right. Varombo ndiri kubatsira. Saka Mwari ndokumbira. Kukomborera kwamakati munotiitira. Ndaita. Even papfuma yangu hapana yandakadya ndichiti ndoda school fees yemwana izvo zvaifana kuuya kwamuri ndo zvari kuedza kutaura kuti pangu yekumanikidzika kwangu ka handina kutora zviri zvenyu kuti ndizvishandise but pandiri kudaka ari kubva ati handina kana pfuma yandakapa vakafa kura kuti handina kutora papfuma yangu ndichiedza kune zvemudzimu hana munozvaira kuti vanhu ezinezi ameno kwenyu vaterere munozvaira kuti munhu ari easy kutourayira mombe Yoto sumonzi muriwo wenyuyo kuvakafa kuvakafa but munhiega ana upenyu anofunga kuti simba rekuita pfuma iyi riri kubva kuna Mwari ngandibodzosera kuna Mwari nditiwo Mwari mumbe yenyu iyi ayo ya vakafa vari kuurayirwa mufundisi vari kuurayirwa mumbe pfuma dziri kuperera kuvakafa ya Amazon ipo patichitaura pembi kuerera pai paneenda pfuma Zviyone mbudzi nemombe zvinourayiwa vachitira vakafa asi kuti munhu aunzo zviyo kuna Mwari kuchechi hako ikoko aunze mbudzi kuna Mwari kuchechi saka uyanyora Deuteronomika ari kuti Mwari ka saka sei vanhu vari kubva vafunga kuti Mwari ngango tikomborera bedzi mukona chiri kuita kuti yagone kuti tichindikomborerawo Mwari ari kugona kumirizika pamberi paMwari ka because ari kuzova kuti ari kutedzera but iye zvino izvi tine vatende mufundisi vanomira vagoimba kumachechi vachiti Mwari wedu tiitei double double but vachipa vakafa haavimbike kune zvese vari kungoti Mwari komborerai bedzi zvakadaro nehundururani ende vanonyima futi varombo uye hati ndiri kupa varombo havape futi varombo hanimukona manje saka inzwai vapfungwa yatiri Hatina chikonzero chinofana kuti tipe pfuma kana kunamata masvikiro nevavuki kana ng'anga. Hatina chikonzero chekuti namombe mfundisi dzichienda kung'anga. That's right. Hatina chikonzero chekura ya mombe dzichinzi dziri kuitwa kunzi mvura inaye. Hatina chikonzero tingadai tichizvita kuna. Saka zvikonzero hatipedze zvese muno mustudio aterere. Yeah. Unogona kuva uine chekutya. Unogona kuva chiri chehuwere. Chiri chekuti muri kuti hakusi kunaya nezvimwe kana kuti paita nhamu saka iyi yange ifana kutoenda kuchegumi chamwari asi ndakurayira vakafa uchidaro nezvimwe zvikonzero mfundisi zvese hapana chinoita kuti Mwari atigashire taita undururano wakadaro ndozvinotaurwa naIsaiah 8 verengai verse 19 Isaiah 8 pa verse ya 19 iri kuti kudini zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita serese Kuvana vafanira kubvunza Mwari wavo here? Kuvana vafanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Saka iri kutsanangura kuti vaterere mune zvikonzero zvakasiyana. Zvaunenge wakurudzirwa nzi madii kumbofamba. Kufamba kudiko. Kuenda kakunobvunza kunanga nekunobvunza kumasvikiro nekuvavuki kuti chii chiri kukonzera madambudziko andiwira. Ndokufamba ipapa mirai botana vaterere vedu echikuru. Zerara nambuya betere.
kune vechikuru vatereri vane tsike yekuti pavanongaita samisha yevana vadiki pakaita unenge urwere akanonoka kubata mbereko unonzwa kuti ah kungoti muri vechechi. Yeah. But zvaigona kugadzirika izvi mwanangu. Eh, pane kwandinoziva. Mirai ndivatsure vanhu because very likely kuteererwa because vanongaita vabvazera. Plus munhu anenge ari mudambudziko kaanotevera. Atidi vanhu vanokurudzira kudaro ndozvanzina Isaya tinoramba tiri pamberi pamana. Imi mufundisi, do not muzo verengai 1 Peter 4. 1 Peter 4. Verse 3 na 4. Mhm. Iverengai tinzo. Peter wakutanga chapter 4 verse 3 na 4. Irikuti kudii? Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwava edeni. Nokufamba noutere nokuchiva nokunwa wai nokutamba kwakaipa namabira nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Vanoshamiswa nechinhu ichi kuti hamufambidzani navo pakusazvidzora kwavo. Mufundisi, inini handina kumboita mukana wekukura ndichiita zvemabira. Kweda hatina kumboita mukana wokudaro. Bandakanzwa kuti imi mune makamborarama mazviri. Upenyu hwenyu muri kuhufambisa sei manje muchisangana nevanhu vanokona imaa mustudio? Because ndima ikai yataverenga kuna 1 Peter 4 iri kuti hanzi vanhu vakutoshamisika. Pamune muchiti nguva yemabira takatoioneka. Chichirwizi zvemabira ndo matakaberekerwa tikakura tiri kastori. Asi mwari nenyasha dzavo vakaita kuti tisangane nevhangeri. Pari kana chitaura so kuna mwana anenge aitonzwira tsitsi. Ndivakasiya zvemudzimu zvekuti kwavari vari kutosiririzwa kuti yatsona kunge ndarasiswa ndavhiringidzwa. Ko munopindura sei vanhu vanenge aita kuti kwauda kungotaura hake zvaanotaura izvo zvaari mustudio arida kusiya chivanhu chedu ugona mufana aita kakura naye tichiita chivanhu chedu munopindura sei manje? Kune zvimwe zvekuti haufaniri ku unoziva kuti kana munhu akabatirira paakabatirira pamwe pacho haugone kumukwatanura. Right. Kunze kwokunge nyasha dzatomusvikira iye akabvuma wokudzidza sezvatakangodzidza. Isusu ndo mapindukiro atakangoita ndobva matooneka zvemabiri kutongooneka. Ko pane vanhu vekuti vhangeriri vari kurinzwa pasta but pega pega pavanoenda kuholiday semusha musha unoita nyaya dzarambidzwa dzemabiri. Saka unonzwa ese murora kuti ah ndofanira kubatirana nevamwe enda mwarura anobva kutoti mainingi mairumba havadi kubatirana nevamwe. Ukadzo parikudza kuti ubatirana namwe vari kuroti ukuramba madira. Yeah. Saka unoona musho iso unobva kuti saka munhu unoita seapa wadzidza but musho wakarorwa varoda kuti ubatirane nevamwe panyaya dzinosotesa mari. Iyo I think takaikurukura mune chimwe chidzidzo chakapfuura kuti zvakakosha kana wasvika pakadaro kuteerera mari pane kuteerera vanhu. Kana vari vana amwene nevamwe vana maini nevana ambuya vatengere magorosara vanoda. Vatumire hembe yatinovazvona uvape mari yechingwa uredzoturu murora kwai aiwa matopedza matopedza vatopanza panduna tipese tiri pasta. Kwese kwatinotaura kumunozero kuti vateereri vedu vamwe vakatozvinzwisisa vaakumachechi. Alright. Saka vanhu vakaenda kumachechi vaasefere anzi yangu iri kuti no. Alright. Nekuti pane vhesi randoda kuti muverengere vateereri vedu mabasa 16 verse 16. Alright. Iverengei munzwe zvainoita inini yakandivhundutsa. Mabasa 16 verse ya 16. Ehe. Zvino takati tichipinda panzvimbo yekunyengetera tikasongana neumwe musikana aiva nomweya wokuuka aiwandira vatenzi vake mari zhinji nokuvuka kwake. Kuvuka kuya ndokwamati kushopera kuya. Kufembera kuya. Kunorambidzwa. Uya aifembera ari panzvimbo yekunamati. Ungoona manje kuti saitaona kuti Satani itsotsi. Because ari kuzva kuti patitora machitaura kudaika vakawanda kuvateerere dumu muri kutoita sarudzo. Mototi nandibate futa andichaite zvemachira emidzimu. Muri kubva mauya kuchechi. Kunzvimbo dzekunamati. Saka Satani ari kubva auyisa futi vavuki vaya. Voswoiswa kunzvimbo dzenzvimbo dzekunamati ndochiko. Vanouya kumachechi. Kunona matiko kunonga navanona madzegere pastor taurai dzese aiwaka dzirikuwanikwa munharaunde kune chechi kozoita pamwe pasipe muti pano pasipe muti taurai kana mbani pastor mbani kana mumakobo kana paruware pamatombo. Saka dzvimbo dzekunyengetera idzi manje hanzi Satani ari kuisa vavuki ikoko futi nekuti uchitosvika pasipe muti kana mbani kana padombo kana muchechi munhu anobva kunonzi gift rewards iwe auna kukurira kuhedza here iwe kuzviyambi. Yeah. Ani muri kuzona mani. But vari vavuki vaya varambwa neBhaibheri. Right. Mweya umwe chete unoshanga nenganga wavo. Kuna njodzi yatiri mani. Hati ngozi chai. Saka vavuki inzwa ivateereri vanofembera vaya. Vagara havadiwe. Kunyangwe vakauya vamuzita rekuti pastor.
Even akaya muzitare kuti apostle kana kuti prophet. Havadiwe because mweya mumwe chete uya unoshanda mumasvikiro. Wangochinja kwe kushandira. Wangochinja kwe kushandira. But pastor vana pavanoita zvinhu izvi guys. Sei vanhu tichifunga kuti vanhu vamwari. Chinosaka tifunge kuti vanhu vamwari vozvati zvakazarurwa 16 pa 14 ka. Hey. Ino timweya yakaipa inoita zviratidzo. Alright. Ichiunganidza chiro nemadzimambo kuti varwisane namwari. Alright. Saka vanhu vakangoona zvinoshamisa vanofunga kuti pane simba ramwari. Mati zvakazarwa chii? Zvakazarwa 16 verse 14. Ngona nguva dzindu dzafamba. Imimi ingo inyora ivateereri. Inoti mweya yetsvina inoita zviratidzo zvavanoita izvi. That's right. Wobva vauya kuna mwari. Saka ndinoti mwenge verse rekupesira. Second Corinthians chapter 6 verse 17 to 18. Okay. Iverenge ndo vhesi redu rekupedzisira. Tinzwe kuti whether munhu anga achiri kuita zvemasvikiro kana kuti anga achienda kuchechi kune vanofembera. Chii chiri kudiwa namwari? Second Corinthians 6 verse 17 kusvika pa 18. Saka budai pakati pavo muzviraure ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina. Ini ndichakugamuchira. Right. Ndichava baba venyu. Nemi muchava vana komana nevanasikana vangu. Terera yapa vaterera. Mwari ari kuda tese kuti tuye kwaari. But dambudziko rinogona kuitika ndere kuti vamwe tuda kungouya kungo transfer easy. Bible rabva rati chisiya izvinhu zvine tsvina. Munombozvati patai chitaura kudai ukaenda kunganga une zvaunopiwa. Yeah. Ukaenda kumasvikiro vane zvavanotokupa kuti upfeke. Matewe nemachira nedzimwe ndiro dzemiti netsvimbo. Ukaenda kuvavuki even vakumachechi panzvimbo dzekunamatira. It's either uchabatiswa mvura. Matombo, machira, kana kupfekedzwa chuma chaunofamba nacho kana mabengo. Saka Bible rikuti chibvai pakati pevana. But how do you do it now? Munosiya zvinhu zvikunzi namwari zvine tsvina. Saka mfundisi ndoda kukumbira vaterere venyu. Right. Kwechidzidzo chino chete. Ndoda kutokukumbira ini. Wedu engatimborasa izvinhu izvozvo. Munozoti kuti vanhu vane zvinhu pasi. Vanazvo. Zvimwe zvacho havadi kurasa vanenge vaiti takazvipiwa kuchechi. Yeti kuchechi kwacho kuri kunzi ndokwane vavuki. Inzwai vateereri. Ukaona chinamato chauri kuita chichida kukubatisa tunhu. Bata Bhaibheri nezvemabhuku ekuimba. Ukaona chinamato chichida kukubatisa tunhu. Kukupfekedza tunhu. Tizai panhu pakadaro. Ndozvikunzi musabate zvine tsvina. Mabengoro zveku. Unozokuna umwe anotofamba nechuma. Anenge aine chuma muhomwe. Zvajeka muromo. Zvajeka vateereri. Chivakurudzirai tine musangano uyawo. Tine musangano vateereri watiri kuwevhiki rese. Tichiitawo hurukuredzi kumanheru vanhu vabva kumabasa. Kubva musi wa 5 kusvika musi wa 11 May. Mukati megore rero ra 2019. Kumanheru tinenge tichisangana munguva dza half past 5 pa TV kunosvika nguva dza half 6. Pa Radio Zimbabwe kubva nenguva dza 9 kusvika nenguva dza 10 PM. Kumanheru asi musi wa 11 unenge uri musi weSaturday tafunga kuti zvichikave chinhu chakanaka kuti timbosangana tionaneo nevateereri tichazokuzivisa inzvimbo yacho yatichasangana mangwanani nenguva dza 9 toswera tiri pamwe chete tichikurukura Mwari vakuitirei zvakanaka kana paine zvimwe zvamungada kubatsirwa kubva muhurukuro inoi kana mimwe mibvunzo ndichakupai phone number idzi dzamunogona kufona kana kutumira mameseji. Asi hurukuro dzese dzataita panapa idzi, mungafara kuziva kuti dzakuwanikwa pa YouTube. Mukanosecha ipapo Pastor Rhodzi and Pastor Betera. Munowana misoro inyaya yakutodarika 50. Torai number idzi 0775-460-175. Kana kuti 0716-452-086. 0716-452-086. Mwari akuchengetei tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Tenze ndetungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamire. Take
zororo ndotsamira kune mwinga kandi nzee.